scripture, from the book of John 4:24. It's a common statement. Vanomunamata vanofanirwa kumunamata mumweya nemuzvokwadi, in spirit and in truth, in spirit and in truth, in spirit and in truth. Manera nhasi ndataura pamusoro pamweya mutsvene. I'm sure it's a broad subject, but ndichangobata the angle mweya mutsvene yavanogona kunditendera kuti ndibate manera nhasi, so we can learn, we can understand zvatinofanirwa kunge tichinzwisisa muzuva ranhasi. John 4:24, God is spirit, and his worshippers must worship in spirit and in truth, in spirit and in truth, which means to worship in spirit without the truth, it's an error, or to worship with the truth without the spirit, it's an error. Tangire pa foundation here. Prophet FJ Moses, how are you doing, sir? May the good Lord bless you. Beotamai Jojonya Autore, thank you so much for tuning in. So, vanomunamata vanofanirwa kumunamata mumweya nemuzvokwadi. So it's the truth, namweya mutsvene, the spirit and the truth. Kureva kuti to be one-sided error, to be one-sided error. You cannot just move with the truth without the spirit of God. And you cannot move with the spirit without the truth. Remember, the devil is a spirit being. So wakaipa akagara pamunhu, wakaipa akakupozesa, you are also under the influence of a spirit. And he can give you his own truth as the devil. Ane chokwadi chaanokupa, chaanogona kutsigira kubva mushoko. Ukaenda kubhuku raMatthew chapter 4 pamatemptations ari kuedzwa Jesu, Bible not, and the devil took him to the pinnacle of the church pamusoro pekereke ndokubva muti zvikande pasi, for it is written. Which means even the devil can quote scriptures, even the devil can use the Bible to make people fall. Akaenda na Jesu pa pinnacle yetemberi akamuti fall down. So the devil can quote scriptures, the devil can preach, the devil can teach, but the spirit behind, that's what matters most. We are living in such a time, there's so much teaching out there. Thank God, but the devil is part of the team now. He has joined in. Remember, pamazuva aJob kuti vana vaMwari vachienda pachigaro chaJehovha, even the devil was among them. Kureva kuti we are living in such a time nekuti the pulpit yaitwa overraid nema-ministers vari kurova shoko, but the spirit now, the spirit. Why? Because zvemweya zvinoda kunzverwa pamweya. Haugone kunzvera zvemweya with the truth. Unonzvera zvemweya with the Holy Spirit. So, vanomunamata vanofanirwa kumunamata mumweya nemuzvokwadi. Why? Because mweya mutsvene now anokupa a guideline. Mweya mutsvene anokupa the wisdom and the knowledge and the understanding. Because there are times yekuti chinhu chinonzi revelation, I'll break it this way. Chinonzi revelation chinhu chiri progressive. Revelation is not one revelation. Ukaverenga scripture today and you minister to people, the same scripture mweya mutsvene akakupa next week or tomorrow, and we are ministering to a certain level, a certain kind of people, anokupa a different approach or a different understanding. Why? Shoko raMwari riri progressive, rinoadressa situation iri on the ground. Saka munhu anogona kuvhura bhuku raActs oparidza ototi kuvanhu, this is the permanent revelation. Wese achakudzai zvimwe ari kunyepa, apa panoburitsa Kristu, apa paburitse mari, apa paburitse wealth, apa paburitse zvakati, zvese muri kunyeperwa, apa panenge pachibuda Kristu. You can be led by the Spirit of God kuti upresente Kristu from the scriptures. Why? Nokuti pane need yekuti vanhu vazive Kristu. Maybe there are some who need to be born again, there are some who need to understand the grace and the love of God. But the same God, ukaparidza kuvanhu vakagamuchira Kristu, vane zvimwe zvavakuinzwa. Bible rinoti Matthew 6:33, chekutanga, but first seek the kingdom of God and his righteousness. Kureva kuti pane zvinowanikwa pekutanga, but first kureva ndezvekutanga. Zvechitu, it's another level. Kureva there are levels and dimensions mumaKristu. Kune munhu anotoparidzira nhasi ari born again already. Zvokuti ukaparidza about salvation, you are preaching the truth,
but hazvisi relevant to the person wauri kuparidzira. Why? He's mature, he's grown up, he's already born again. I love examples and I'll give you this one. Ndikanetsana na madam, ndikanetsana nemudzimai wangu, tikaenda kuna marriage counselor. Marriage counselor kana marriage officer ari kuti aadresa nyaya yedu, anotaura mashoko ekuti tigone kuyanana, kunzwisisana kana kuti kudzokerana. Haataure mashoko ekuti iwewe murume chipfimba mukadzi wako chidzokorodzai. Vanhu vanetsana, vanhu vasina kurambana, vanhu vanodanana vari kunetsana. Saka pakada kugadziriswa nyaya yavo, hakuna anotanga kupfimba mumwe futi kuti mumwe azobvuma vatange again. Already there is a stage yavakatoita pass. So when you are born again, you are now in the kingdom of God. Why? Preaching brings people to God, but teaching establishes people in the things of the kingdom. That's why Bible says Jesus, you went on to preach and teach and heal. There is the preaching, kuparidza, and there is the teaching, kudzidzisa. When I preach Jesus to you, you can be born again, you can receive him, but when I teach Jesus, his principles, you can be established and prosper and make it in life. Kuuya kuna Mwari nekugara muna Mwari, my stages are different. For example, musikana anogona kuattracta mukomana obva afimbwa vororana ouya pamba. But stage yaava nawo mudzimai haasisiri musikana wekuroad aipfimbwa mudzimai wepamba. Zvimwe zvaaita manyemwe achiitirwa asati apfimbwa hazvisisiri valid kana mumarriage. Kana aimboita manyemwe ekuti just bring me some chocolate, this time unofanira kutenga salt, pamba pari kuda salt, munodya muri usina salt, ukaita zvekutamba ukada kuita dimension yawaita uri outside marriage uchiri musikana. I'm sure you can hear this. Pandofuka pari kunzwika. Uri musikana une zvawaitochemera kuti aiwa, just bring me pizza. But now you are a mother, you got a family. Unoziona kuti chine more value now is for the kids to have food on the table. Those are stages. Ndinoda kuti ngoona ma stages aya. Right. So Mweya Mutsvene now ane guideline. Mweya Mutsvene is the wisdom of God. Mweya Mutsvene is the knowledge. Saka kureva kuti muna Mweya Mutsvene mune a package yekuti, let me just take you back. I remember ministering on this text, that's Exodus 16. I want to read Exodus 16. Matthew Exodus 16 from verse 6. Paul and his companions traveled throughout the region of Phrygia and Galatia, having been kept by the Holy Spirit from preaching the word in the province of Asia. Purpose ya Mweya Mutsvene ndeyekuti vanhu vave nesimba kuti vave mawitnesses aKristu. But there are times yekuti Mweya Mutsvene ndiye akadzivisa Paul, ndiye akavadzivisa kuti don't preach in this place. Not kuti place iyoyo I need the salvation or the word, but the wisdom of the Holy Ghost yakaita research yaona kuti these people, for the meantime, they are not mature to expect this gospel or to receive it. But vana Paul vakamboenda other areas, panodzoka pano, people will be mature or people will be welcoming them money a better understanding. Ndine zvekuti ndikataura nemwana wangu nhasi nyangwe zvine value zvichinja upenyu nokuti mudiki divine haazvigamuchiri. But pane nguva yaanofanirwa kuzvigamuchira. That time pachayo, you need understanding. The sons of Issachar were commanders of Israel because they did the understanding of times. But do not delay foundation concerning in spirit and in truth. Because in our times, there are people who are preaching. There are people who are quoting scriptures. Unoziva kuti ukada kuona kuti pane wrong spirit, vanhu havachatendeuka. Vanhu vangatobuda chechi yavo vopinda imwe. Voramba vari the same people vava kuchechi uku. Kuti now taane andikati ma gospel fanatics or ma fans than the believers. A believer, munhu akagamuchira Jesu anofamba murudo rwaMwari. A fan is a supporter of a pastor or a preacher. Wokuti no matter the preacher aenda wrong zvakadii, because he's a fan, anoti glory powerful. But when we develop believers, they can also pray on my behalf. They can also help me when I'm going astray. But kana ari ma fans, they will never pray for me, and they will never have the guts
yekuti baba, but on this angle taataona so why, because there are fans. Alright, regani pasi. So mweya mutsvene akataurira ana Paul kuti ayo, don't preach in this place, although they were anointed to preach, but at a certain season, at a certain time, they were instructed, they were kept by the Holy Ghost not to preach in that area. Alright, I'll leave that one. My wise men, pavakauya vakawana Jesu, aberekwa vakamupa zvipo, vakamunamata, they gave him the gift and worshipped him. And they were instructed in a vision during the night. Varara usiku in a dream. Zvanzi vakapiwa this knowledge. Do not go back the same way kwamauya nako kwa Herod. Why? Because Herod angavapa instruction yekuti endai munomutsvaga, kana mamuwana muuye muchinditaurirawo, because I also want to worship him. And that was not the truth. He was jealous. But akahaida jealous. A statement rekuti kana mamuwana, just come to me, I also need to worship him. They were instructed. They were given an instruction not to go back the same way. Remember, Herod munhu arikudawo kuona Jesu, but mweya mutsvene anosecha motive neheart. Ona kuti uyu arikutaura out of jealousy, is not speaking the truth. Outside verbally, I want to worship. Inside he wants to kill. Why? Because akazozvitarisa chazonana from Matthew chapter 2, akazoenda akuuraya vana vese 2 years and below. His motive was not to worship, was to kill. But muromo wake verbally akati kana mamuwana, just come and tell me, I also want to worship him. And they were instructed. Could the work of the Holy Ghost now. Ndeyekuti no matter you have the truth, but there are places you need not to go. Vakawana Jesu chaiye, but they were instructed not to go back the same way. People of God, hear me very well. We are living in a time, we pastors, one wants to be popular in a matter yekuti anogona kudisgracea vamwe vese kuti on this text vakanyepa, on this text akaparidza zvisirizo, on this text akaparidza zvisirizo. Let me warn you and help you. Shoko munhu raanopiwa namweya mutsvene kuti aminister kutype yevanhu varipo nelevel yematurity yavo nekugamuchira kwavo nezvi zvese. Mweya mutsvene knows the heart and the mind of people who are around nemaneeds avo. So shoko raMwari nawo rikava nepermanent revelation, zvoreva kuti kune mascriptures asi kuzoparidzirwa vamwe vanhu nekuti ari relevant kune vamwe vanhu. But kana wane the grace and the ability yamweya mutsvene yakurarama mauri, anokuburitsira nyaya yekuti mumwe akaritarisa anobva ati apa wanyepa hazvitaure izvozvo zvinotaura zvakati. This word is a spirit word, is the breath of the Holy Ghost. Zvorati iye mweya mutsvene wacho, you need the spirit. It's good kuva nemind dzakavhurika nekuresearcha nekudii, but the Holy Ghost now must be your guide. Mweya mutsvene, saka vadzidzi vakanzi endai munomirira mweya mutsvene. Do not leave Jerusalem. That's Acts chapter 1. Acts chapter 1 from verse 4. On one occasion while he was eating with them, he gave them this command: do not leave Jerusalem, but wait for the gift my father promised, which you have heard me speak about. For John baptized with water, but in a few days you'll be baptized with the Holy Spirit. These guys vane shungu nebasa, these guys vane moyo nebasa raMwari. These guys vafamba na Jesu anova the word, anova the truth. But Jesu arikuti, for now to make an impact, you need the Holy Ghost. You have the word, you walked with me in watch of the truth. But just wait for the Holy Spirit. Why? Because the Holy Spirit will guide you. Remember, the devil is a spirit being. And the devil reads the Bible as well. So which means the devil can also preach, quoting scriptures with the wrong spirit. That's why in Matthew chapter 4, the devil went on to tempt Jesus. But in the temptation yacho, mune kukotwa kwe scripture. Temptation yacho mune kukotwa kwe scripture. That's Matthew chapter 4. Why is the devil quoting the scripture? Kurati unorava, unoverenga. But arikuverenga nekurava kuti zvigodi, so that adonedza kana kuti kuisira Jesu pasi. That's Matthew chapter 4, verse 5. Then the devil took him to the holy seat and stand on the highest point, which is the pinnacle of the church. If you are the Son of God, he said,
Throw yourself down, for it is written. Don't get moved by anyone who come to you and say, because it is written, we do things according, because it is written. Even the devil, aronga a strategy, a temptation, akatanga kukota a scripture. Akati throw yourself down because it is written. Remember, this is another temptation, pama 3 temptations. Yet temptation iyo yakakota a scripture. Kuna kuti kune ma problems, kune wrong teaching, kune ma doctrines asirio, ari kukota ma scriptures. Secret iripo is not about the scripture. Secret iripo is about the spirit behind. The spirit behind iri kuita kuti munhu akote scripture iyoyo kana ane a motive iri wrong or iri motivated by the devil. Vanhu vasiri mature spiritually, they can be taken away. I'll give you this example. Mu garden, the devil, the spirit or the devil entered. Akapinda munyoka. Vanhu vakaita zvavanoita and they chased out of the garden. Vanhu vamurenje, God sent fiery serpents to them. Vanhu ndokubva vati kuna Moses, taura naMwari wako abvise nyoka. Moses prayed unto the Lord and the Lord gave him an instruction kuti chigadzira imwe nyoka yendarira, a bronze serpent, and put it in a paw. Nyoka dzakaruma vanhu murenje. Bible rinoti God sent fiery serpents. Mu garden, the devil akapinda munyoka. Vanhu vaakufamba naMoses. Pavakarumwa nenyoka. Who sent the snake? God sent fiery serpents. So tikasvika palevel yekuti pese pawada kuparidza, you quote as unotora nyoka, example yenyoka, as the devil. At times, by the reason ye revelation yawapiwa na muemshen in that moment, you can be right. The devil anorepresentwa nenyoka. But let me tell you this now. Ukaenda kubhuku ra John 3, 13 and 14. Uchaona Bible richiti saMoses wakasimudza nyoka murenje. Naizvozvo mwanakomana womunhu uchasimudzwawo. Zvoreva kuti kana nyoka yakagadzirwa naMoses yakaponesa vanhu, nyoka iyo ishadow picture yaKristu. Zvoreva kuti there is a time yekuti Kristu unofananidzwa nenyoka. Saka iwo ukati revelation iripo pese pataurwa nyoka is the devil. It's not always. It's not always. But at certain times, the snake can represent the devil, but not always. You need the guideline of the Holy Ghost. Yekuti chauri kuparidza musi uyoyo chine chekuita nenyoka is the devil, or kana kuti nenyoka is a shadow picture of Christ. Why? Nokuti saMoses paakasumudza nyoka murenje, it was a shadow picture yaJesu paachaendeswa pacross. But kana une your own motive, uchidrive wane another spirit, inokupa kuti uregere kugona kuzvipatsanura, ungoti pese pane nyoka, devil. Why? Because une agenda, une zvaruda kukrasha, une zvaruda kutuka, une zvaruda kuti kuonesa vanhu. But the mystery iripo now, you need to hear the mind of the Holy Ghost. You need to be guided by the Spirit of God, so that akupe a relevant revelation at that moment. Revelation is progressive. Azvingoguma pawaziva iwewe kuti apa pataura nyaya yemurume nemukadzi, saka iyi nyaya ndeyemarriage. Ipa panogona kutobuda nhau yebusiness, panogona kutobuda nhau yezvimwe zvinhu muupenyu, but nekuti iwe you are limited nekuda kwekuti une an agenda. The spirit iri kukumova to minister or to teach. Ukasapota uchinzvera, because we must worship in spirit and in truth. So having the truth une wrong spirit, that's a dangerous combination, because the spirit is the Holy Ghost, and the Holy Spirit is the wisdom of God. Holy Spirit can guide you by all truth. And mweya mutsvene, Holy Spirit anotora kubva muna Jesu. Kana achitora kubva muna Kristu muna Jesu anova the word. Zvinoda kuti Holy Ghost wacho anotora kubva muna Jesu. Kuda kuti kana zvichibva muna Jesu zvinobva zvakakotwa kana zvakablendwa nelove, negrace. Okay, I'll help you this way. Kana Jesu neimwe nguva, that's Matthew 15, anoti kumukadzi wemuKenani, I'm only sent to the lost sheep of Israel. It was a statement before the cross. Because the Bible notes, for God so loved the world, he gave his only begotten. The world is Israel.
The world includes even Gentiles. But statement iroro rine chekuita. Before the cross, he was sent to the lost sheep of Israel. After the cross, he was sent to the entire world, to all humankind. Zoreva kuti kana usina mweya mutsvene anokupa the ability to divide the word. Unogona kuregera kudivide the word or divide vanhu. Obvisa vanhu kumachechi kwavo kwese vouya kwako. Why? Because they are not spiritually mature. Zvemweya zvinotodawo vanhu vari mweya kuzvinzvera. Shoko raMwari is a spirit word. We must rightly divide the word. Why? Because ukasaita rightly divide the word, you can divide people. And the pese pane a wrong spirit, you don't preach kuti you develop one as believers. You preach to create fans who can join you, who can love you, and speak negative to other men of God. Makatabosha. Ribababa sukatayandi. So vakanzi endai munomirira mweya mutsvene. Endai munomirira mweya mutsvene. So kana vanhu vamirira mweya mutsvene vagamuchira mweya mutsvene, nyangwe shungu nekuda kuita basa kuripo, they are guided by the Holy Ghost. Neimwe nguva James and John, Jesu achida kupinda muSamaria, vanhu vakaregera kumugamuchira ndokubva vati Ishe, madingounza moto. Vanhu vatsva. Dai mangounza moto vanhu vatsva because havasi kugamuchirai. Jesu ndokubva ati, what manner of spirit do you have? Mweya rudzi uri mamuri. They were with Jesus the truth, but they were moved by a wrong spirit. Yet wrong spirit yacho yaigona kukotesa futi shoko. From the book of Acts, the book of 1 Kings, when Elijah called down fire, ikaita consume the people. Kurati I wrong spirit, but inogona kuvaratidza pascripture kuti zvakaitika mushoko zvirimo. Elijah abhoikana nevamwe vanhu akati kana ndiri munhu waMwari moto ngaudzike, vanhu vakatsva 50, akashedza futi vamwe vakatsva. Saka these guys, James and John, these sons of thunder, vana vaZebhedhi ndovakati dai mareleasa moto vanhu vatsva. Why? Because vane the spirit iri kumove from the spirit iri kuvaconnecta to a scripture, vakamboburuka moto. Yet the truth wavainaye inyasha dzaMwari dzakaburuka, but vachifamba nenyasha varoda kuti vanhu vatsve, and they are quoting the scripture. Kurati havasi kuanda mweya mutsvene anotora kubva kuna Jesu, anotobira achatora kubva kwandiri. So Jesu is the love of God. Jesu is the grace of God. Ndiri kutaura Jesu after the cross. He was born under law to redeem us. So these guys, scripture mavari ririmo kuti neimwe nguva Elisha akadzikisa moto. That's 2 Kings. 2 Kings chapter 1 verse 12. If I am a man of God, Elijah replied, may fire come down from heaven and consume you. 2 Kings chapter 1 from verse 12. Elijah akaburutsa moto vanhu vakatsva. John and James vanoti kuna Jesu, kana musina kugamuchirwa muSamaria, why don't you call down fire to consume these people? Jesu ndokubva ati, what manner of spirit do you have? Yet muscripture zvirimo kuti Elijah akaboikana vanhu vakatsva. This time these guys, they are walking with Jesus, but havasi kuunderstand that Jesus represents love and grace. So we are living in times that ministers are quoting scriptures to become more popular than the other, or to be called a man of great revelation than others. Kusvika palevel yekuti munhu anotsvaka kuti ndingakaparidza kuti kudii, so that ndikrashe nyaya ndiburitse revelation nyowani yandinoti iri more correct, yekuti iyi scripture haitaure mari, apa panotaura Kristu, apa pataure zvakati, panotaura zvakati. You can become a star, you can outshine others, but you are not rightly dividing the word. You are now dividing people. People this time, they are divided. The body of Christ, instead of being united, they are divided. Why? Because kwaane ma brand new revelation. Inzwa ndabvuma kuti revelation iri progressive, but chinhu wani chisingachinje, the love of God.
the grace of God. Mwari rudo. Chisiri kuzochinja. Here not I change, not chisiri kuzochinja. The style can differ in doing things, but the purpose is not supposed to be different. The style of preaching can be different, but the purpose of preaching to win souls. The purpose of preaching to correct. Purpose of preaching for people to be born again, for people to grow and mature in the things of God. Hakuna preaching ye condemnation, no matter the revelation you get, because Jesus charukinga now, all men fall short of the glory of God. Even the men you hate today, moyamuche mwari vakakutuma kutomparidzira, uchinoparidza bedzi, as long as you are under the influence of the Holy Spirit takes from Jesus, and Jesus is the love of God towards humankind. Your message must be blended by love. Makata bosharaba sukata. Riba sata laboshiataka. We are living in times. You're going to coming out with a new revelation. Can take people from other people's church and following you. We are living in times. You're going to become more smart than other preachers in terms of dividing the word. But at the end, are you not dividing people? So we must worship in spirit and in truth. So, persepane wrong spirit, ne truth, that's the most dangerous combination. Why? Because per wrong spirit, ikakupa scripture, you can explain it in a way yekuti kuno vanhu vanonyazonzwa kuti uyu ari kutaura chokwadi uyu, but chinenge chisiri chokwadi. Why? Because the spirit, the motive behind ndeyekuti vanhu ivavo kwete kuti vakure vanamate Mwari, ndeyekuti vanongedzere kuti saka ndingagone hana chaanoziva. Okay, I'll take you to the book of Exodus. I'll just give you, you know the story, I'm sure, at the birth of Moses. Uchaona kuti Moses was born na baba vake na mai vake maibhuru vaIsraeri, but akanorerwa kumba kwaFero, akanokurira kumba kwaFaro. Chakaita kuti Moses anokurira kumba kwaFaro, mai vake pavakamubereka wakanga kune death sentence yekuti wese abereka mwana mukomana, mwana iyeyo ngaurawo. Amai ndokubva vanoviga mwana mubhasiketi mutswanda vakamisa kurwizi. Mwanasikana waFaro auya kuzogeza, ndopa vakaona the basket vakatakura Moses vakaenda naye. Zvoda kuti Moses akarerwa namai vasiri vake. Moses ainwa mukaka kuna mai vake chaivo. Why? Because Miriam akataura nemwanasikana waFaro kuti munonditendera ndikutsvagirei mukadzi anogona kuyamwisa mwana. So Moses ainwa the right milk from the right mother, but airerwa nekunechwa na wrong mother. Ana mai vaviri vari kuplaya a role life ya Moses. Mwanasikana waFaro haana mukaka, but ane chinhu one chiri kuita favor kuside kwa Moses. Nekuda kwekuti ari kubatwa semwana wemwanasikana waFaro, haachaenda palist yevanhu vanofanirwa kuurawa. Although ari muHebrew, I deserve death paakaberekwa. Chakamupa kutiza rufu, kurerwa namai vasiriwo. Kurati mai vasiriwo is a type of somebody, maybe a preacher who came to you. Haana deeper revelation whatsoever, but ndiye akakuudza kuti Jesu ndishi. Mwari vane rudo neupenyu hwako, vakatipa Jesu, gamuchira Jesu, and you are born again. Then somebody comes now, otange kuadvertise mukaka wake manje. Kuti kwawakabva wakangorerwa kumba kwemwanasikana waFaro, haana kana mukaka, haana zvaanoziva. And when you are not mature, unobva wawinwa manje. Winning souls and winning members are two different things. We are living in a time where most of the preachers are no longer winning souls. They are winning members. What am I saying by winning members? They are outsmarting the preaching of other preachers to take their flock. There is no much increase in the kingdom. Why? Because murikuitika crop rotation. The preacher is outsmarting the other preacher. Sa munhu anobuda chechi opinda iyi, obuda iyi opinda iyi, obuda iyi opinda iyi, pakasumuka anotuka uko obva ikoko, pakasumuka anotuka kwaari obva ikoko. Hapana growth, hapana maturity, hapana the fear of the Lord. Pane kungoti I belong to this side, kwedu ndokune chokwadi, wedu ndiye anoziva, vese amatsotsi ava havana chavanogona. Moses, amai vakaita kuti ave neupenyu, ararame,
is the wrong mother. But in the mind of God, mwanasikana wa Faro akutoplaya a role kuti purpose yaMwari yekuti Moses akure azobuditsa vanhu muEgypt ive valid. Moses haafaniri kugara kumba kwavo nokuti mai vake vakamubereka vakaonekwa vainaye anourawa. Kufa kwaMoses kufa kweplan yeExodus. Why? Because he was chosen by God to lead people out. So Mwari vanogona kutotendera Moses kurerwa namai vasiriwo. So there is no use to compare preachers. Because mumwe nemumwe ari kuita run his own race, ari kuparidza maringe zvakaiswa naMwari mari. To another preacher it does not make sense. Inzwa, we are like vessels. Mugoti unogona kusagamuchirwa nemimwe midziyo yese iri mumba ine much value. But muridzi wemba kana akuda sadza abate sosa, kana muridzi wemba akuda sadza tore water glass, kana muridzi wemba akuda sadza abate fork or spoon or knife, anoenda kumugoti. Just that wooden thing chine value kumuridzi wemba nokuti ari kuda sadza. Mimwe midziyo inogona kuandareta mugoti, but manheru kana muridzi wemba achida sadza, you look for that. So there are times as a minister, as a preacher, may God help us ministers. You can look down on somebody when he does not know anything, he has no revelation. As long as he is running his own race, he's still all right. Why? Because I see competition. So mwanasikana wa Faro ndiye akaita kuti plan yeExodus ive fruitful. Tikashaya mwanasikana wa Faro akanonga Moses ari kuzofa, plan yobva yafa. Saka mwanasikana wa Faro type ya preacher asina much to offer, no milk, ari matoi chete ngo kuti mwana atambisa ari kumba. Yeti mumatoi imomo ndo muri kuchengetwa life. Why? Because akangozikana kuti mwana wepanze anofira panze, but akatitwa semwana wemukati, you stand. So there are times ekuti with the guide ya Holy Ghost you can respect other preachers. With the guide of the Holy Spirit you don't look down on other ministers. With the guide of the Holy Spirit you understand kuti takadanwa zvakasiyana but purpose yakafanana. Moses aberekwa namai vake kuti abude azobuditsa vanhu muEgypt. Mwanasikana wa Faro paari kunhonga Moses, purpose ndeyekuti akure azobuditsa vanhu muEgypt. Inzwa, style can differ, purpose remains the same. Even ku football, I grew up playing soccer. No matter my style apa mungaite, to win a title you must score goals. Purpose yetimu yenyu ndeyekuti itambe bhora mugoal yese muwine. Style haisi counted, chinokauntwa magoals. Goal yako sa minister is to win souls. Goal yako sa minister is to edify the church, kusimbisa vanhu muna Mwari. Goal yako sa minister haimbofa yakasiyana negoal ine umwe minister. The style can be different, but the goal remains the same. Mira on. I don't know why somebody is calling me now. Should have put it on flight mode. Judges, the book of Judges 14. Mwari raised a man called Samson to help his brothers kuti abatsire hama dzake kubva paunapwa hwevaFiristia. But strategy yaMwari yakashandiswa naMwari was love. I will show you. I'm sure this is the last one. I don't know who's calling now. Judges 14 verse 4 from verse 3. His mother and his father replied, "Isn't there an acceptable woman among your relatives or your people? Why must you go to an uncircumcised Philistine to get a wife?" Vabereki vake, they are right according to scripture, do not intermarry with other tribes. Vabereki va Samson vatori correct to the scripture, but very wrong pa motive. Chiri kushuka Mwari chaari kuda kuita. Kudati havasi kuunderstand the move of God. Vari kuziva zvakataurwa naMwari, but havasi kuziva zviri kutaura Mwari. That's where the Holy Ghost comes in now. Ukaverenga Bhaibheri unenge uchinzwa zvakataura Mwari. Kana waakuparidza under the influence of the Holy Spirit, uri kunzwa zviri kutaura Mwari.
Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Izvino kuti proceeds, no that shoko rinoramba richibuda, the word that comes, what that came, that comes, that proceeds. Kuti Mwari achiri kutaura. Bhaibheri ndiMwari akataura. Kana raakuparidzwa ndiMwari ari kutaura. So vabereki vaSamsoni vakadzokera kune zvakataurwa naMwari, vachitadza kuziva zviri kutaura Mwari. That's where the error comes in now. Kana usina the guideline of the Holy Spirit. Vabereki vaSamsoni vari kushanda nezvakataura Mwari, havasi kushanda nezviri kutaura Mwari. Deuteronomy 7 verse 3 inoti, do not intermarry with them. They were not allowed to intermarry with other tribes. Samson ati kwavari, handei kuvaFiristia kuTimna, ndaona musikana wandiri kuda, get her for me as a wife. Vabereki vake ndokubva vamukorekta paverse 3 according to Deuteronomy 7 verse 3. Chinzwa the next statement. But Samson said to his father, get her for me, she's the right one. Verse 4. Judges 14 verse 4 says, for his parents did not know that it was of the Lord, who was seeking an occasion or an opportunity to confront or to destroy the Philistines. Shoko raMwari harizvipikisi. Zvakataurwa naMwari ndizvo, do not intermarry. But statement yekuti ndiri kuda kundoroora, Samson haasi kundoroora. God was taking that statement as an opportunity iri kushandiswa naMwari to destroy the Philistines. So, pakurwa kwaSamson against the Philistines, God used love as a bait or as a trap or as an occasion or as an opportunity yekuti vagone kuita penetrate kumaPhilistines and destroy them. So with Samson, God used love. Judges 7, with Gideon, there is no love at all. Kungomuka opwanya maatari ese, otanga kuenda nevanhu kundorwa, otanga kudestroya the Amalekites. So style is different. Purpose is the same. Purpose ya Samson ndiye kubatsira hama dzake. Purpose ya Gideon ndiye kubatsira hama dzake. Their style ye battle, Samson used love as a bait, but Gideon no relationship, no love, just fight. Check at our Lord Jesus Christ. Jesu achiuya panyika, strategy. Aenda pamuchinjikwa anoroverwa. Purpose ndiye kuti akunde, kuti aite redeem humankind. So Jesu ari kuuya kuzokunda, but process anokundwa, anobayiwa, anorohwa. Chinzwa ma-results ndokubva akunda. So there are times yekuti kana usina the grace or the ability to hear from the Holy Spirit, you can criticize Samson if your ministry resembles Gideon. If your ministry or your calling or your style is the Gideon type of ministry, pese panongoitwa raise a Samson, you criticize quoting scriptures. Vabereki vaSamson, they did not know that it was of the Lord. So vaikota scripture Judges 7:3. Vaitaura kune mwana wavo zvakataurwa naMwari, vachitadza kunzwa zviri kutaura Mwari, kuti I'm seeking an occasion. So when you lack the guideline of the Holy Spirit, you can quote scriptures to destroy the work of God. You can quote scriptures to criticize other men of God. You can quote scriptures to be popular and to bring people to yourself. At the end, you will not win souls. You win members. You win fans. Yet there is nothing chirikuitika mu kingdom. Check the purpose is to win souls. Check the purpose is to correct and to guide. So per correction now, correcta, kutuka nekutsura are different things. Munhu anotsura out of love. Munhu anotuka out of hatred, out of jealousy, out of many things. Or pride. Ukaona mumwe asina chaari kuziva, correction yako ndeyekuti at the end people will say uyu anoziva stereki. Why? Because ka pride kari mauro ndekekuti I want people to acknowledge the level of knowledge yandinayo than the other pastors, which is an error. The spirit iri mauri ukainzvera, it's a spirit of error. We must worship in spirit and in truth.
The Holy Spirit must guide us as ministers. Ukashaya guidance yamu yamuchene, you can even stop the work of God. Uchifungidzira kuti you are doing something good for the kingdom of God. Just take an instance. Judges 14:3. Vabereki vaSamson vari kuti aiwa, why do you want to marry from that side? Washaya here among our people. Why are you going for it then and circumcise the Philistine? That's Deuteronomy 7:3. But for you know, for his parents did not know. Chero vabereki vake vasazive. Inyaya yekuti vane zvavanoziva. But they are no longer thinking outside the box. Saka vakutadza kugamuchira zvitsva zviri muna Mwari nekuti vane zvekare zvavanoziva zvirimo. So somebody will come, or whenever you hear the scripture talking about the snake is the devil, which is not true. On the other side, it's true, it represents the devil, but on the other side, you can go deeper to a level. That's why Jesus achiti ngwarai senyoka. Kureva kuti even kusaidi kwenyoka kwacho, we need to learn and accept certain things we can learn from them. Unofanira kutongwara senyoka, modzikama senjiva, but mongwara senyoka. So hapasi pese pane nyoka patinongodzidza zviri negative. Because ukashandisa ruvengo pese panzi nyoka, Jesu paanouya anobva ati ngwarai senyoka. People of God, hear me very well. If we don't worship in spirit and in truth, there's a danger. And the danger, you will end up worshiping in truth and with the wrong spirit. Truth is the word. Saka shoko unongonyatsoriverenga kuti apa pari kuti zvakati, pane kuda kuti mauri mune mweya wejealousy, mweya weruvengo, kana kuti mweya wekuti dai vanhu vabva kuchechi kwavo vapinda kwedu. That spirit ikakubata as a minister, pese paunoverenga shoko unowana rinokriticize vamwe vese, roburitsa zvakanakira iwewe chaunge uchiti choko. Why? Motive yako ndo inokuratidza the spirit iri mauri. Why? Because if you want to be outstanding and being the only preacher, at the end of the day, I was going to favor kingdom yamari, because there are some people who are in New Zealand, there are some people who are in Australia, there are some people who are in Asia. And you and one chokwadi and the Zimbabwe. And they were at his work to no farin. Zoto wakaberekwa rini kuti vese vanga vari kumashure, if they were lost, it's unfortunate Mwari agone kuvatonga, because iwe une chokwadi wanga usati wauya. Because Mwari vanotonga nekururama. Munguva yekusaziva havana problem newe. Munguva yekuziva. There was a time Elijah paanoti kuna Mwari, I'm the only prophet left. Mwari ndovazomureveala kuti you can be the one. Akaenda paMount Carmel akauraya vaprofita veBhaari. Vamwe vese vanobvira vauraya vaprofita vaBhaari. But there are 1,000 vasina kuita Baal. Vasina kupfugamira Bhaari, vaitofeedwa naObhedhaya vari mumapako. Kurati there are secret worshippers vanongozikanwa naMwari wacho. Iwe unogona kusatovaziva. Elijah was not aware that there are people who are in caves who are being fed by Obadiah, and they are worshipping the true God. But iye paakaenda paMount Carmel akaita zvaakaita, ndo zvakamupa maguts. Also there are times yekuti pride can creep in. Kana waita chimwe chinhu outstanding than others. Kuti I'm the only one who confronted the prophets of Baal. Though grace rawakapiwa Elisha in your line of calling, but it does not mean kuti vese vasina kuuraya vanhu vaBhaari havasi vanhu vaMwari. No. The spirit of Elijah is now creeping into the church. Kuti wese asiri associated neni haana mati, wese asingapinde kwedu haana mati, wese asiri kuita zvandiri kuita zvokuuraya vaprofita vaBhaari anotya and haasi munhu waMwari, haana boldness. Your line of calling kana ine chekuita nekuuraya vaprofita vaBhaari, we thank God for that. Continue killing them. But vari mumapako vari kufidwa naObhedhaya vane purpose mukingdom yaMwari. That's why God is preserving them, and God is acknowledging those who were in the caves. Mwari vaito acknowledge vamwe vaprofita vari mumabako
havana zviombe zvavari kuita. They are in hiding and God still recognizes them. So there are people vasiri kuita zvaunoita vasiri. Thank God for your gift, thank God for whatever you are doing, but the truth is, don't underrate and speak negative against others in the body of Christ. Why? Because sometimes God is still acknowledging them. The truth is, tinongoziva kuti denga ndera Mwari. No matter how powerful you are in preaching, denga ndera Jehovah. At the end, you'll be shocked kuti vanhu vasina kuparidzira vanogona kunge vachidiwawo naMwari. Vanhu vasina kuparidzira vanogona kuwanirwa nyasha naMwari iyeyo. Why? The spirit ikakuguida, you are not moved by many things. What moves you is to see people coming to Jesus. Whether they join your church or not, don't worry about that. As long as they are part of the body of Christ, thank God for doing his work. People of God, hear me very well. We are living dangerous times. The truth is there. But the spirit now, because we must worship in spirit and truth. And the spirit must be the Holy Spirit. And he is the spirit of truth. And he is the spirit anotora kubva muna Kristu Jesu. Saka pese pane chine chekuita na Jesu, there is love. Ukaona rudo rwashota pachese chine chekuita na Jesu, haasiri. Inzwa, let me shock you. Mwari haana rudo, Mwari rudo. God is love. God is love. Especially in our time of this era, he sent his only begotten son. For God so loved the world. Kuti ritonzi gospel zvinongoreva kuti good news. Good news to those who don't come to your church. Good news to those whom vausingawirira now. Ukangonziparidza kwavari, it's good news. That's why I will refer people to this statement. Noah areka yaakanza vake, measurements akapiwa naMwari. Mwari haana kuti achero zvao, chero mavakiro awaita, chero wapinda. The measurements were from above. Why? Because measurements akasirwa munhu kuti ashandise. I know pakurwadziwa kuti vanhu havana kukujoina kuvaka nekudii, unogona kuzvimeasure. Height yako, womeasure masimbiro ako, womeasure vana vako, womeasure varora vako, mopinda maareka. Wese akangosimba kudarika imi haachapinda. Saka measurements akabva kuna Mwari. That's why giraffe richipinda. That's why nzou ichipinda. Measurements ane chekuita nerudo rwaMwari. Measurements are created from the love of God. So the gospel is the love of God. People of God, hear me very well. Let's pray for the Holy Ghost to guide us. Let's pray for the Holy Spirit to guide us, to help us. Mwari vabvise kufunga kwedu, vatipe kufunga kwavo. Mwari vabvise a selfish motive, vatipe a kingdom driven motive. Rudo rwaMwari rwugarike matiri. Moses haugone kurarama kana pasina mwanasikana womwana waFaro. It's true. Bhuku raHebrews rinoti kudii? When Moses grew up by faith, akabva kumba kwomwanasikana waFaro, akaramba kunzi mwana womwanasikana waFaro. When he grew up, but akaramba ari kacheche, akatanga kuchema kuti handisi wekuno, you will die. But kuramba kwaakaita, look at his age. Kureva kuti akazviita at the right time. People of God, hear me very well. We are living dangerous times. Zvekuti people are church members. Havasisiri the body of Christ. They are not kingdom-minded. They are driven. Motive nezvimwe zvese is all about church. So uchaona munhu anifunga kuti kana usingapinde kwedu hauna mate and hausi serious, wakatorasika. I always refer people to this statement ya Jesu. Kana Jesu achinda akatumwa kumakwai ekwaIsraeri akarasika. Statement rinzwe musha, makwai ekwaIsraeri
akarasika. Kurati chinhu 1 chisingarasike kuva part of Israel. Makwai ekwaIsraeri akarasika. Kurati atori makwai but akarasika. So kana uchidhila nawo semakwai kwete mapere. Makwai ekwaIsraeri akarasika. Kurati ukasangana naro ritrite segwai. Makwai ekwaIsraeri akarasika kwete kuti mapere akarasika. Haasi kutsvaga mapere. In other words, identity 1 ese makwai. But pane kusaziva kunoda kukorektwa nekugadziriswa. So when you are munhu ari part of your family, zvafana nemubereki. Mubereki mwana ake akaita musikanzwa akanzi haasi kunzwisisa. Kana mubereki achida kuranga nekudisciplina mwana, hakuna mubereki anoenda kuriot police onopiwa battle stick, otonopiwa giya reriot, otanga kurova mwana wake kusvika anzwa. Anodisciplina with love because of the blood. When you respect the blood, your kind of discipline in a love. Because mwana wako. So when we know the mystery, Christ died for all. So now when we look at others, we are a family. Kana munhu akagamuchira nekutenda muna Jesu, ane zvaasingazive. Yes. Why? I'll show you. Let me show you the last one. The book of Mark 4 verse 8. Mark 4 verse 8. Mark 4 verse 8. I love this one so much. Mark 4 verse 8. Mark chapter 4 verse 8. Still other seed fell on good soil. It came up and grew and produced a crop, multiplying 30, 60, or even 100 times. Remember the parable of the sower. Kuti mbeu yake yanga iri same type of seed. Changa chiri different grounds. But chinzwa manje panapo zvanzi mbeu payakakandwa pa good soil. The produce iri in 3 levels. 30, 60, and 100. Pa good soil, same type of seed. But imwe 30, imwe 60, imwe 100. But the overall term, mbeu yese iri pa good soil. But my yields percentage imwe 30, imwe 60, imwe 100. But hapana iri pa matombo, hapana yaenda panzira, yaenda pa good soil. But percentage ye growth iri different. So mumwe unogona kunge une knowledge ne understanding isingaite tile up kana isingaenzane neyako. But remember kana ari pa good soil, he is a brother. You help him out of love because you belong to the same family. As long as you understand the mystery behind the blood of Jesus, wese akagamuchira Jesu akatengwa neropa regwayana is your brother despite level of knowledge yake. So you treat him with love. No panoda correction. Munhu atendeuke nekubuda muchechi achienda muchechi. Munhu anotendeuka achibva kunyika achiuya kuna Kristu. Munhu haatendeuke nekubuda mune imwe chechi achipinda mune imwe. Kana akaparidzirwa Jesu akagamuchira Jesu, chaari kuita this time hakusi kutendeuka, kutransfer. And my transfers, they've hit the body of Christ to a level. We are no longer doing even crusades or soul winning. We just go out, speak negative against this church, against this pastor. Tomorrow, the whole church, via Buddha, via kuno. And what I've redeemed people. Paulo wainyora tsamba ku Efeso, wainyora tsamba ku Korinde. Hakuna tsamba ya Paulo yakati ibva ikoko hakuna matwi. Tsamba ya Paulo yaivaudza the truth inoda improvement vari in that area. Pandakadanwa, I had this feeling in me, yanga iri childish. So we grow by learning. Yanga iri childish. Ndaifungidzira kuti kana Mwari vaisa this kingdom message in me, saka ndofunga vanhu vachabuda kumachechi kwavo, dzimwe chechi dzichavhara. No. Nema ndo dzinovharwa, vanhu vokura vari muna Mwari. Even vasingapinde kwedu, there is no problem at all.
Let me show you this. I love examples so